chiriko pepe. Iwe, usarwadzirwe iwe. Iwe, ndinozi dari mumweka dzoka zvake Kutsoka. Ko. Kutsoka chase? Kutsoka kudii? Iwe, unomurirwa achiona kudai. Iwe. Kunza kuna chiriko? Hakuna. Achidzoka kupi? Achidzoka kuitei? Kunani? Iwe funza Mr. Brown izvozvi. Mr. Brown wakutendera zvimastudio zvaita hazvisi mastudio achitendera ori Chinja MaGear. Vari pambare. Chinja MaGear pambare. Iwe. But at least zviri nani ngaadzoke akika. Nani kuita sei? Apa at least zviri nani hake Brown apa kapa. Brown 23 August 2023 inosvika ari muno. O exercise his own right. His birthright iri enshrined mu Constitution section 67. Yekuti unofanira kuvhota peacefully, vakadzi, varume, mayouth, votai peacefully. Wosarudza munhu waunoda iwewe, ane mapolisi waunoda iwewe, kwete kuzokuti hey makasarudza nhingi, hey munoda nhingi, zvakadai so. Aiwa, andiri kuona tipapa tutara chinhu wani. Ndoshanda kuti iye mukomana edai adzoka avhota panoswera ochemedzwa. Unozati vanhu vari kuyambuka mhiri kavo. But havasuziva kuti muno muZimbabwe mutoni zvavari kunotsvaga mhiri koko muno zvirimo. Kungoti vanhu vakangouya takavhoterana pamwe chete musi 23 August zvaunoda zvacho izvozvo industry inofuwa. Zvese zvinhu zvinotanga kufuwa. Iwe usaita ngonowirirana na tete wako na mai wangu pana. Tsara nyaya dzepa-social media. Nai. Vanhu vari kumhanyira kuenda pa-social media kunoisa zvinyaya zvisina nebasa rese. Chekuti munhu oenda pa-social media unoti weduwe musi 23 August uno munhu wese obuda neuhwando amai. Madzimai, mayouth, ana baba vobuda neuhwando tonovhota in peace. Zvemhirishonga izvo hatisi kutomboda chinhu chinonzi mhirishonga. Kana kuri kunzi kana ndiye aspiring MP kana ndiana anenge achikuti ngatikupe $5 ndonorowa nhingi ndonovhiringidza. Hatisi kuda izvozvo. Akasafa here nestress wakomana. Uchita chinhu wani. Vanhu vandozviziva. Aiwa, ndotoda kuti nyika yedu inake. Iwe kunzi hakuna yechirikoko. Vanhu vari kunhongoiswa magrapes, vanhu vari kurohwa, vamwe vanopiswa, vamwe vanorepwa. Inhau yekuti vanhu vari kutiza kugadzirisa nyika yedu inoi. Unohurirwa uri puda ine mukadzi wako chero unomudii uri kumhiri wakomana. Fanika mayouth apa mayouth. Mayouth akasabuda apa amene vane ngozi hombe isina imwe isikaripike zveshuwa. Munhu uyo exercise right yako. Iwe fanika mayouth vatongobuda apa vambovhota vamboonawo kunaka kwazvo wakomana. Iwe isusu takakura isusu mukaka ichiuya pamba newspaper richikandwa pamba so chitanda wakomana. Mukaka taisvika kuchikoti chipuhwa so. Mayouth dango vangovhota peacefully. Fanika mayouth akadondoa about andopfeka t-shirt. Ninye $5. Kundiri ndata t-shirt. Kuseka hedu kabata aiwa isusu zveviolence hatidi. Nekuti wapuwa $5 apo. Aiwa, vanhu ngavakurudzirane kuvhota musi 23 in peace. Kwete zvekuda kusoroita mhirishonga. Aiwa, zvishande. Mhirishonga ndo isingashande mani. But inini handidi kunyepera. Hana ndimbofunga mukadzi wangu luka aende kana passport ndobuda ini. Kuti unochema zviri kuita vamwe. Kuchema kuita sei? Unongoona kuti hapana zviri unochema kuita sei? Ndobaya. Waenda iwewe, waratiwo zvako zvinenge zvaita. Amai ako anoita sei? Baba wako, mhuri yako inochengetwa nani? Hakuna chiriko kunzoku zvati kutaura. Chekuti vanhu maende pa-social media munokurudzirana zvinhu zvine musoro kuti musi 23 ngatibude neuhwando tichinovhota. Unoti nhingi zvazodai. Imika. Ndingotaura ini handicheme maningi. Ini neshaki takadai. Ndikutaurira. Ini tiri kumberi. Ndiri kuudza. Ini mandiko kaini. Ndo zvega. Ini mandiko ndochaka chinhu chaunongotemba nacho ichocho. Murume mukuru asinganyari. Chekuti utokurudzira mwana baba masahwiro ako ayo vaiti havavhote kuti muvhote musi 23 wauda kutaura zvisina nebasa. Ndakavaudza kudhara the importance of voting. Ndakavataurira kudhara kuti zvakakosherei kuvhota. Iwewe sedunga munhu zvakakosherei kuti ungochisarudza mumiriri anokuda mangwana. Ndakavaudza anozochema mangwana kuti mazovhotera pasiripo papi. Munhu nemunhu ngaavhote musi 23 achivhotera munhu waanoda. Unoziva kuti ini ndiri gentleman kani. Gentleman. Unoziva kudhara sako isusu ka. Dai ndine Range Rover panapa izvozvi. Dai ndisaka Aurora, dai ndisagare panapa, dai ndisaurora kana mukadzi wendinaye. Ruti chiko. Ruti chi. Saka runozoti dai nyika yakanaka dai ndisiri mukadzi wako. Aiwa sizvenutaura. Even nini nofu dai nyika yange yakanaka dai ndisitombona murume anenge iwewe. Inini type yangu anoda arume chaiwo kwete varume anenge tudhori tweslagi ngeiwe kudaro. Nopengerewo, handiujairiro.
Tokuza. Unoda tuta peace one. Nini manje type yangu ya rume ndo toda rume checho mandimba kwete ndonda inenge yo. Tuta peace. Gwenyeti. Gwenyeti. Pewa nitafuta kumaona umone hasha kumotara 2 minutes sauta himu yato hasha. Kota 2 minutes mvura hakuna yato hasha wakutorwa mambama. Tangono vota peacefully zvapera. Hasha dzinobva kubva kumani. Shupiko. Ndamuka muna sindu kudama fire.